Ishenyamende wakati ndiende kopa wana wakaramba sapo. No, because I don't want to. Oh, you can't have a sambuga. He cannot be his own judge. Ndiye sambuga. Ndiye atodetermina futhi apa ndepani, apa pasi pangu, apa ndepangu. Atori mudispute yacho. Takasvika tichiona mukomana takatora zvamukomana tichiti no iwo zvokuti hapasi pako ndipo mukomana asi mukomana agara hapasi ega une mukoma wake mukoma yakati mudingi nenyatodza dzinofanira kuba dzizoripo padare dzichimirira uyu wake wauruma noti uyu tiri kumuisa kusaidi kuti ndisabu saka dziripi ndozitaiti dzaifanira kuba dziripo ndowaridzi wacho gauya mukomana wacho Pana mama wacho nyakubara muri wasati wasumuka mwana. Ndati mukomana aripi. Mukomana ari kumarondera. Serious napo. Pataka mufonera fone yake ngeri kuramba. Patakazokwanisa kukomunikata takomunisana na tete wabvuwa kwangu ari kumarondera bvoya kumba last month but one. Saka tete ndo watatu ngoti pakanzi ku judgment munofana kuya ne one person ari lingi nemwana ari kurwara. Anelendi yandiri kukwirema sampoma ndo patauya nawo. Saka mwana uyu haasika kutaura. haasika eurwara haasika Augara mwana. Pangana ichi. Augara ega haasika kutaura haasugara ega. Anogara ngotaura haadzina Kurapa kuti rikuziva. Is he bedridden or mentally disturbed? He had to know what is mentally disturbed. Then how could they give a person that mentally disturbed umpamunda? ndopetakazoti That munhu kana achirwara ari mentally disturbed akapiwa munda sei? munda ndewefamily yavo iwo mukomana kurwara neumwe wavo usipo saka takazoti isusu hatikasenzi newe babudza usi munda wako ba hatichatauri neuyu uri kurwara ba kuda umwe wake mukoma wake ari right uchimirira munda wake kwete iwo ba Pamusoro changamai. Nezita ndodzinetsai chikuku. Netsai chikuku. Ndini mwana washopuka emuridzi wemunda. Munda ndewababa vangu. Wakaupiwa nabhoko. Nyaya yakaitika ndeyekuti inini kukurawo kwazvo zvandinoziva kuti chikuru. Mbuya vaigara vachingonditi avo takavapa pekusatengi rembhajeti. Saka ndo zvandakangokura ndichiziva kuti vanhu vakangopiwa pekusatengi. Saka baba ndaigara ndichitomboti baba vangu vairwarawo. Vaitombodzimuka taitofamba tose. Vachitonditi apa ndomuganhu wedu uchitombofamba nekuti munhu aita zvekuteera. Saka ndaitonyasozoti apa ndo munzira iyi ndo yatinongofamba ndo muganhu wedu tichifamba. Saka ndakazoto ndaigara kuHarare pandakatozoyo apa ndo pandakaona rodhi yataiziva kuti ndo muganhu. Rodhi yapasisi. Pakatosimwa mabhanana kutokwira kudai. Ndo pandakatoona kuti inga munhu waya zvawatotorwa. Nenhau yekuti hakuna munhu here. Ndokuchangotira kwatakaita nana mukoma pange kuti ko zvangofamba sei. Ndokubva takofambira kwakaita nyaya dzemunda ino. Saka izvezvi nekwawanga wakanzi wasvike nepandakazotoenda rodhi yacho cheche hakuchisina yatowe kumusoro zvakatochinja kwanga kwakatikati pamwe vachangoguma mongo wakaisawo mabhanana tione futi izvozvi kune pegi yakatoiswa iwaya yakumusoro kuroti munhu orutokwira afa ndozvazoitoti ndiwewo ndiri panona. Asi mimi sei maita pfungwa kuti muri kuona kuti vanhu vari kuextendwa chimwe mucheto kwenyu munguti hatiri kufunga tochaguma tiri kufunga tochaguma why? Aiwa ipapo nye kuti tengoti watoisa mabhanana vanhu ndopa zvichagumira tisingazivi kuti izvezvo munhu aisa mabhanana munda mako woti pamwe rikapemuwaperera pamwe rikatikusiya kadaro woisa futi mabhanana woti handigatingosiye pamwe waperera ipapo
weisa futi mabanana atazoti mwana wamengo wanyanya ngatimumisire ivo muti what are you saying? Takatoona kuti munhu wacho izvozvi wakutoita. What are you saying? Apari kumutomupindura. Nyaya iripo ndekuti apa wakumbuka mabanana apa wakurima handiti wakamupapiwa nani? Vakatora vega. Watora wega? Pawakaibvira kuisa mabanana ndiona wakatora vega nekuti baba vangu inini vanga vashaya. Ava mama wangu wanga usisiku. Inini wacho ndini musikana muhombe. Nandikori kwangu kwana. Kumba kuna mukoma endu ndoari kurwara nenjere. Kubva bafa baba? Baba akafa lini? Baba akafa 2018. 2018. Saka muda 2018 mukomana ndiye akasvika kuvari? Mukoma endu nanhasi varipo ipa. Ega? Makes sense. 12 years munhu akugara nepfungwa achigara ega. Vanotogara vega nanhasi vantu vanovamirira vachingovaona sezvo ndiye mukomana mukuru mufemili. Ko uyu mumwe wacho uri kumukomana kutaura? Mukoma mano vari kwavarusado. Ari kuitei? Varubasa. Basa rake kuti 13 years vakazosvika pamba 13 years. Pamwe vamwe vachazoiwa sezvo. Because kana mukomana yainga ari kubarwara handiti munenge ari kumusha kwatakasiya musha kwatinoda ari kurwara handiti woita 13 years usina kumbotsikapo kuuya but vana akatombouya zvezvo ngosvika achimboona achidzokera havatowanzogara kunoikoko. asi pachinere dzimwe dzimba dziripo? Dzimba dzevamwe dziripo. Pachinere dzimwe dzimba dziripo? Iripo ndeyababa iyo inogara mukoma endu. Iye muntu ndanoona mumwe akaiswa maoko amasaidhi. Iye akaiswa achiiswa mumasaidhi iye muntu rei. Saka ndiye akauya 2 years ago akauya akaona ubvadzo. Satisfied? Adangoona akadokera icho. Kuti mwini wangu agere. Something is not right panyaya. Something is not right. Pane chinhu chamusi kumutaurira. Pane something chamusi kumutaurira. You can't tell me kuti muri kutaura kuti mimi mukomana uyo anorwara andika anogara ega anogara mumba yakaita zvokuswa uswa kutenderwa nouswa handiti there's no other building iripo handiti then munhu arichi ebhoboded handiti ari kumarondera ari pabasa haaui kuona mwina wouya wozi wakamboya 2 years ago handiti wosvika woyako kungoona parogara mwina muchimba ichocho kubva todzoka parondera kuita zvakadaro kutoenda pandozvandinotaura kuti kwana karogara mune cheuswa ichocho ani asi wana wamai 2 waripo wana wamai nababa 2 waripo wari able-bodied 2 waripo chamakwanisa kuya kuita kuclaima land asi kuakira wepo kugara vatadza chamakwanisa kuya korwira land asi kuakira uri pekugara you can't. parugara iye ari kurwara uyu ndopamakazvarirwa here vamwe iye uri kukwarisa penenenemi saka munotaura kuti imba iyi neuswa iye ndo mamakakurira mimi yanga iri 1 room pasina kitchen. Guys, musha kuita matongo anhu aripo
musha waita matongo vanhu varipo vanhu vouya korwira land wasvika ikowaka kicheni yadona pamusorechi inini ndinonzi Judith Makwara ndiri mwana wamai ava. Baba weawa ndakadzidza naye munda wakapuhwa ndimbuya. Baba vauya ati munda mai vangu takazotogarapo sekuru achitoenda kuchikoro avo vaigara kumapurasi ndokwawakakurira. Sekuru wakatorwarawo musoro, wakatanga kutorwara tiri form 3 wakamborwara musoro uibva waita right ndo pakazorora mukadzi wake uyu aroora mukadzi uyu wakabara wana wavo. Sekuru musoro wakaenda futi kotenderera wemhuri hapana wakaita hanya nekumurapisa kana kudini. Akarapiswa ngemuzukuru mwana wehanzvadzi yababa ndio wakamurapisa. Dzima rapauswa muzukuru yeye ndio wakatenga zvese pane kofini ndiye wakaiga sekuru avo vanga vari kumapurasi. After all muzukuru iyeyo ndiye une honorable nemwana iyeyo unochengeta mwana iyeyo. Unoona kuti wahya here wageza avo wakatama wakaenda mushapa nemusikana zvawadaonyepa kunzvenga hawasisiri mumushapa wakatama waenda kumushapavo ngekuti sekuru anga akurwara wakasiya murume wavo achirwarawo. Uyu unorwarawo ndiye wakasara aripo akachengetwa ngemuzukuru mwana wehanzvadzi avo. Nanhasi ndiye unotoziva kuti uyu ururwara wageza here. Wakatomutorera futi umwe munda utori straight wakarimu watakagura nani wakamutorera gore rapera dini. Uyu wakarova mai vangu uyu akati kwanzi ndichazondiona ndaasabhuku. Saka inini panhasi ndiri kuti ava sabhuku wazogadzwa usabhuku wakarova mai vangu wani baba vangu vari pasiriasi. Hatina kumangara hatina kudini ngekuti taatiri pasiriasi yekurwarirwa kusvikira baba vangu aenda pauswa. Munhu waari kuti unorwara zvese unoexplaina. Wakauya akataurira uyu kuti ndatorerwa munda wangu ndiwe here muzukuru wanditorera. Uyu akaramba kuti sekuru handikutoreri munda wenyu ndisingaziviba. Akarima magwere avo iwo wakarima magwere warima magwere last year inei uyu wakada kotema magwere iyo waivhara uya wakamuchaya kuti watemerei magwere. Dzima ravanhu wakazoti iya muri kumuchaya maida kuti ateme magwere mumunda maani iye ari mwana wenyu. Hawazivi kuti unoda branded hawazivi kuti unoda sipo dii paine munhu avo munhu iyeye haana kutoya panongoti wakamumangara futi akapuhwa peace order kuti haufanirwi kutotaurana bangoti une daka newanhu. Sabhuku wakapuhwa peace order nemuzukuru wake mwana wehanzvadzi yababa wake kuti haufanirwi kuchataura naye ngokuti haugonuta mune madaka. Saka nhasi ndinoda kuti idaka munda takasopuhwa kare ndichitorowo mudiki isusu tikagara. Nanhasi baba wangu wakarwara akafa munda iyo taakundorima. Baba wakaisa dhireni ngekunga wakupinda futi kotema miti. Baba akati aiwa tinozoshaya pekutema miti yedanga tine mombe. Saka minda iyo ichibva imaisa dhireni chibva imaisa tendi chibva imaisa waya zveshuwa mapurisa. Sekuru, inini ndikutaura zviri zvenyu zita ndiani? ava zvese zvataura kunyika. Zita ndiani sekuru? Inini nonzi Leonard Chikuru. Leonard Chikuru. Baba wangu ndiye namba 2 yake takabereka ndini. Ndi namba 2 ya baba wangu. Ngoma wangu anga ari pasorobhoni akatisiya. Musha uyu utaurwa kunyepa mazukuru vakaberekwa hungu asi musha ngewangu. Mwana wangu ngeuyu. Saka mwana wangu ndiye akubata bhuku takati sakura hachakwanisi zvebhuku ndiye ari pabhuku ndiye takapa inini nandazonditonge ndikati anikisa ini ndakura zvokufamba zvangu makumbo angu andinisa zvikazinanisheweredwekweni zvikazora kuti chisakana uine mwana wako ipo takaisa zvatosiyana baba nyaya yabva yatodini yatosiyana. Kana mimi makuti munda ndewenyu muri kuti kuti mwana wangu asi munda akauya munun'una wangu angaakuwa munda munun'una ndiye ana mwana ari kurwara munun'una wangu
Saka imimi munda uzoita wenyu pakudii? Saka iyo. Murikona munda wani urudiwa nevanhu vatatu. Mirai. Mirai. Patanga nyaya idzi panzi munhu ari kumirira munhu ari kurwara mwana wenyu novachaitawo anzi munhu ari kumirira munhu ari kurwara mwana wenyu asi izvo zvachinja imimi mava kuti mwana wenyu ndiye muridzi wemunda kozi munda wenyu ndewenyu kozi ndemuira wenyu izwa izvo hauiti wenyu izwai hauiti wenyu ba because uyu murwere uyu una mukoma wake uyu nehanzadzi yake iyo wana wababa wake kani Sekuru, chimbonyararai mumboterere zvitorwa nachangamira. Mazwa? Please. Mama anotaura sekuru. Ndati mwana uyu wasumuka ichi mundanga wababa wangu. Muruzwa? Asumuka kuti munda ndewababa wake uyu. Asi munun'una wangu. Ndiani? Saka imi muri ndewenyu pakudii? Kuimi munda wamuri ndewenyu ndewofani. Mukorere wake mwana wemwina wenyu. Munun'una wangu ndiye akabereka. Kana ari akabereka awa. Izwai zviro zvashupikai handi zvenyu ba. Zvenyu ngezveawa. Asi ndizvitore nazvo. Zvenyu ngezveawa. Zvashupikai ngezveawa. Iwe runda baba wangu. Chandofunga panyaya endai muestablish kuti muzivo mudandera because pane issue apo vanhu isu vana vari kuclaima munhu because mukazwa the last statement yatawana baba wavo totaura kuti munda ndewavo because kuti munin'ina wavo vapiwe munda wanga vari wababa wavo kana ndikuzwa ndega handizivi ndiri ndikuzwa ndega ino baba wataura kuti munda uyu wakapiwa munin'ina wake handizi pane mukomana ari kurwara handizi handiri kudava kuti munda iwowo ndione vazukuru padhuze neminda because munda iwowo wakanga uri wababa wedu saka munda ngewavo payari mimi mamu kunyepewa uzi uyu ari kumirira munhu aripo asi kuseri uyu haana kumirira munhu ari kurwara uri kutotora munda because ndikazva apa uyu une tsika dzekuchaya vanhu wakachaya mai avo akanzi futi mukomana ari kupenga paanga ari kuda kuita sei ada kupupura magwero akamuchaya Nyeka ada kuapo emu. Nyeka. Ana mngera. Rukumbira wamapo. Ndofunga kuti zita dzodzipangana ichikuku. Apatano dzodzipangana ichikuku.
Patakaenda kuprogram yekutanga nezvekuti munda takuona kuti munda wakutoenda munda wewana wari nherera wasiri pamukowa tine wana ari pamukowa ari kuvhara nenjere. Ndakauya ndikamangara nyaya yangu kwamambo kwanyamaende. Nyamaende bhaita apiwu bwawataura kuti ini bhatate kwanyamaende nyamaende akati judgment iripo ndakubudisa kuti iwewe kana wazukuru akatopamba wakaba wakadzi wasekuru saka muzukuru kana akatoba akatopamba. Tikati no problem imi kana makukuya nemaminutes akanditaurira daro mambo ishe inini handikwanisiba kuti ndikwanise kumira ndiri pano nekuti land ngeyangu on behalf of direct family yadirect yakabawa yakati wandei kusanganisira elder wasara munhu pane wamwe wana wese waripo mumusha. Saka patatu kuti tipurupure nezvazvo ndo patakauya panapa papabuda masoko ekuti pangana asiri kuona welendi ba tichiri kukoti yepanga. Makati aiwa inini handisi muridzi welendi aripo asi munin'ina aripo kumba 1 nomwe ari kumaronderana natete wari apa wakarohwa. Saka isusu nyaya yemunda tochidini makati atisatuma munhu achayako wasesa mwana ari kurwara nepfungwa. Mbuya kana mutola lendi muchitemba kuti mwana arwara nepfungwa muchiti hapana musha lendi iyoyo muchazosiya ndo maminutes akasara ndo pandakazokwanisa kusungana negrupu repamambo bhandao driver nemota yangu kuda kusadhambe bhandazoguma kwangu kwangarwe wari kuenda kuwasisa mwana anga ari kurwara wasvika fika bhandaonana nemwana pawakaona mwana ari kurwara wakangoti no munozodzoka kuya kuchachini. Saka kuya kwatataita inini handisi kuwira mubehalf kuti munda ndihwine pa kwakuda kuchengetedza tsungo remadhiretu riri on behalf of family yedu isusu mukuba wakaita ukomana wemusha mana baba wedu wavo nekuti takabawa takawanda. Saka murora pakumba kwatakaita midhano yakapihwa kana even tichingokura taindoziva kuti pane mugano wanga uripo kuzopopera kwawakaita wakapopera nguva yakataka kuita zvemabhanana. Pakatakaitwa zvemabhanana babasi pamusha anga ari kumamisa kukwana nyamuparara isusu ndandiri kuedza ndinotendera ndikungwa papa pandakazoti tabati baba azodzoka kubva kumba munda vaona mabhanana akutoya muisati samuke imi makomana mugare ikoko ne mabhanana asimwa pazukuru wadini wajamba mugano. Tikati kana wadajamba mugano hora tichadini tichakurukura nawo. Inini pandakazoti ndasvikawo ininiwo pandachienda kuona kuti ashiwa mugano wadini wati tasvike mazira taita nzira yacho yavharwa pane mabhanana uku pamwe pasara kudondo kurare ndondo sezvo rei watingori wazukuru pakugarisana. Vandadaidza murora wei panotizwa nani ndakwira mugomo mwasi mimona izvo makuita makapiwa ana wabereki wedu pekugara asi mamusingakwiri mugomo pa although kuine tengi renyu makangopiwa pekuisa tengi musingazozi mutore wawo mundavo. Saka pamasima apa mabhanana apa tikuti maguma nepo here asi tiri kuona kumusoro kwetengi kwacho takwira nepo taona pachihwa dreni nekapo kemiti kasina waya apa neimwe waya yandazoti majambisire ibani waya yabira kumhiri kwebani. Murora akati inini wasandaro zvikuita bapanapa inini ndi ndakasopapiwa zvakamira zvakadai vandapikisana nemurora ndo pandakaenda kwamambo kwanyamaende mara ndabva kwanyamaende tikadzoka panapa makavhiwa chati rekutanga murora wangu akabvira kubuda pachina padare pakota kuti inini ndakapiwa namaidireto asi ndakazosazobire bani pa asi tikatarisa nhasi patogwisana futi nenyaya yedendi bani rakati waya yakatobira bani wamakatuma wachasesa wakatozoona kuti waya yaya yakata waona murora kuti ndakazozi namaidireto usazobire bani pa maidireto ari yembuyo wangu ini ndakabeka baba asi bani racho zvinezvi waya yationetsana nezvayo itori kumhiri kwebani asi wakazobudira pachena padare repanapa wakati ndakazozobire bani. Saka inini munda ndewo awa wari apo muyasadhiyangirirapo awa ndo mambo wacho akabara mwana ari. Saka ini handisi kurira munda kuti nditore munda ndakuya kune issue amai avanzwa usiri mushaka mai wasisiri mumusha wakaenda pakarwara baba njere akutamba nezvakwana mai bvatosumuka ndiri akabva ngotakura wana wese bvaenda nawo pakutakura wana wese pawakaenda nawo wani wacho akabva asara kumba ndokune nyaya ipo ndo pane nyaya ipo because mai akabva mumusha haasiri mumusha ende mai kana abva mumusha murume achitori pari mupenyu nenyaya yekuti murume akupenga chaakuti nhasi adzoke musha chii. mama wasodzoka mumusha mama wari kungomonika mhuri kuna mwana wangu arwara nepfungwa kutaura chokwadi pamberi pamwari ndinopika zviri kunyepewa zatisi kumuchengeta ka
isu tochengeta pamba pangana evident nechigayo pamba anoya pamaiguru muda ufu achikuwa ufu chaasingadiba haadiba kugara neumwe munhu kuti arubika neumwe munhu mumba kugara naye kudai asi chaanoita ndechekuziya kuhama kwaanoenda achikumbira zvekubika kazhinji kachanosvika pangu achibudwa sadza ndakambotora foto ndikazopanidza vadare wari kutodya sadza pamba pangu inini abudiwa sadza namaiguru ndauya kufu maiguru anobva tosakanga waenda baunini dakupa tii opiwa tii omwa oenda saka zvokuti tinotadza kumuchengeta dai wambori ntaura wakamubikira tii kumba kwake tumi zvaineka sei noti kuti wakamubikira tii auya kumba kwako noti saka tumi zvokuti wakaupa tii auya kumba kwako tumi is not a sign izvazvanutaura ndiri kuti inini zvekuti undida kundishandisira kuti wakamupa tii auya kumba kwako obva kuti isaini yekuti umuchengeta no mese hamutumuchengetamilai gara akupasa kana tisinganyanyi kurebesa kuenda kumashure ndofunga wakauya atakamboibva panapa makati waipo unoti shuwa waya iripo yakanyura mumiti wakauya waya iripo yakanyura mumiti nanhasi mafoto acho ndinawo wakabvunza zi waya yakaiswa gore ripi wakati hatizivi wachinyora basa tikatenderera yadhi yese isusu tinganyepa kuti munhu iyadhi because yakafenzwa iwaya saka muyadhi medu dai uri munda uri somewhere totobva paomba kuenda somewhere but muyadhi saka iwo warukana kupinda mukati meyadhi ndofunga ndapedza senzi potaigara baba wangu akapotama Tunda kunoti zvikushinda. Israel. Tora vamundo wangu nini? Israel. Bakoma. Munda uri mufenzi leo. Ipi pamusha. Mukati mefenzi mune mushaya. Fenzi yero ndizakakeswa nini? yaiti yanengwa ndiyo iri kuzi yacho yaisi right batika ndozvandosora kana yatonyura mumiti handizi mwanazvanopedza kuti kana fenzi iyo yatonyura mumiti muchiti nhasi unofenzi yaifanonga iri pairi asi yanyura muti imisamwa pana sitaura chokwadi iwo akomana waswavatora nofunga changamira musema wakabvunza tagumisira kuya panapa hapana wakatenda wakaziya nedheti rakaiswa waya kana kuti dreni rakacherwa rini kana mapurisa akauya kuona pamunda wakabvunzwa baba nemukorori havazivi nedheti rakaiswaba inini wana sekuru wangu kunomwe mukomana zvemuruvazvi wakomana 2 umwe wacho usenza havasi kumubudisa baba mukomana uyu wari kutomutorera futi munda wake baba wacho Isaac uripo mazuva kuna sekuru Isaac hamusi kumubudisa ngei kuti tine vanhu vari kutorerwa munda waii sekuru Isaac wakomana inini ndiri dzasi kwavo kudai avo vairi vari kumusoro kwangu asi havasi kubudisa baba mukomana umwe wacho inini baba wake chaiye iyei pasekuru wangu wakashaika namai wakashaika hawana chawakatora baba hawana nenhaka yebaba wavo wese vari apa nhaka ine muzukuru ndiyo yakapuwa zvese zvababa wavo minda yababa wavo neyambuya wavo yakapuwa muzukuru endi ndiye ona uri kuchengeta mwana iyeyi zvese zvauri kunyeperwa kuti tisu tiri kuchengeta tisu rudii kunyeperwa ona muzukuru wacho chaiye mwana yandazi yavo ndiye uri kuchengeta kubva mbuya wake ndiye waichengeta kuti azopuwe zvese ndofunga mbuya wakakamutendera wakafira mumaoko mangu mbuya wenyini ndadaibva mukadzi wemuzukuru kukuye mone naikuru zvaita mburi wangu havachengetiba kuita kunyeperwa wauda minda zvemuzwa mufundo wangu ataka tine minda iri pakati kudai baba wacho wakafa 2013
munda iwoyo wakapuhwa muroora mai omusikana ndi mbuya wangu inini ndichine maoko echimwana asi nhasi Isaac uripi? Isaac uriyo kubasa Uripi? pahonde pacho unotosenza pahona nhasi haasenzi Saturday haasenzi unosenza nhasi soni asi Isaac unomzera? Aitandiani mbwe. Nini meri makoaza. Matutora wana semu menchina wana 2 musinga menchina Isaac. Mambo ndofunga kuti pane kutaura kwekuti pamwe munhu side rake rinake asi cho aiwa ndoda kupindura Isaac akafanana neni newamwe wakomana wasara kumashure asi Isaac haasi mulendi iba iyi iri against yatinayo pano Izwa shamwa. Ndikubvunza simple question. Simple question. Ndati Isaac mwana here wemufi uyu. Is he a brother kune munhu ari kuchirikomba? Pakubarwa haasi mudumbu. Asi wemudumbu pana Manuel naNetsai. Ndiwo ane lendi. Isaac amene asiwe nambuya. Isaac mwana wani? Mwana wa Kenneth Chikuku. Ari munin'ina wa mukoma washupika. Iye ari papi magarira makaita? Tine ari kumusha mukuru kumba kwana baba. Iri kusaidi kunozi kumaminda. Kunozi kumaminda. Ndokune maminda yakandoguriwa okororwa ndezvetu wacho. Zvamabutaka ndikuda ndaidzire vazane Isaac auye pano then mandada nduda ndovamwana chikuku wasiri imi gara pasi Dimani? Steve Mamundi. Ndi mzukuru wa mama wangu kenza ziara ba. Awani mai kurongo. Ngachongo. Zvitio zviminde zvitaura. Nini masemone rangu. Pakugora pakanganisika. Semone rangu pakugora pakanganisika. Asi pakanganisika ngapacheze kugadziriswa. Sono wanogarisana ndiwo. Wakatogarisana. Kanganisa ndiani. Taura usani. Michael chine chuti. Ndikuti andichitika pakanganisika nditika. Kana makazoedzera inini, makazoedzera baba makapiwa. Sere ndikuweza kuti kana makazoedzera. Taura straight ndikuti kana makazoedzera basa. Asi wange muri wangu 1970. Alright, right, digara kwasi. Nduda azidaidzira Lameki na Isaac. Ndiye nomwe mwana kuti. Pana one spiritual hai. Lameki hasa kwa shikiri. Lameki ndiye muri. Ndiye mwana mzini zese. Ona mzini. Itai order. Zisai moko basi. Nduda wadiyo andataura. Lameki Isaac. Wote anuda ininga. Antuda munhu ane interest nachistiri. Nduda munhu anotaura chokwadi. Kana paine akaita kana wakawedzera waya, ndoda munhu anotaura chokwadi kuti wakawedzera. Kana paine munhu anotaura zvechokwadi kuti muridzi weyapa ndeuyu ndiye munhu anduda. Antuda munhu anouya panapa anoda kudefenda position yomwe munhu ava. Inini wana wacho wekumarondera mukomana ndikumuda. Mukomana wekumarondera ndikumuda. Anzani? Mukomana anzani? Iye akamarondera. Ari kuhauni. Ari marondera ndi ari marondera sequence amuhauni. Nduda anzadzi yeuyo kana. Ngomanu. Iwe ndiye ndikuda. Waniyo ngauya. Tuvatapedzera. Nduda waniyo. Ini next year asi murwere uyu
haagoni here kana kuzvimirira ungotaura naye kusvika pagiraundi kuti tinongedzere mugano ngawi mukomana ndimura futi ngawi tosakana kusora 19 and